mbichana gadzirayo zvinhu zvose pachine nguva kuti ubate njiva zvinoda une urimbo gadzirayo zvinhu zvose pachine nguva kuti ubate njiva zvinoda une urimbo gadzirayo zvinhu zvose pachine nguva. Face all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. The Promas Palagas. Osondoto nakumea yotangana nakuvea. Ierere pamusika shika nyoso. Pressure ifai zvinoda une mbichana tumazenzi muhongo umawafairwe nepressure usina mbichana kuti ubate njiva unotoda une hurimbo kavakomana imi makadiko muri yeZimbabwe gadziriro yakanaka zvinoda kugadzirira pane nguva ndakagadzirira kubvira last week chaiyo kuzoda kuti tsedegu kudai wanyeba iwe. And the technical fault was beyond our control. Yeah, it was beyond our control. Sorry, nekunonoka muri yeZimbabwe. Sorry, nekunonoka upinda pachirongo. Zvagadzirika makadiko kwezkweze. Mukoma John Manyoso nechikwata mapressure agency paubame yakanzi kwakumberi 7 tracks paubame rachiroro gambo kanonzi gadziridzo. Gadziriro yakanaka.
Zimbabwe kwa kupinda kwatiri kuita pachirongo huchi pasina nyuchi nhasi. Let's start chaiyo. Yapo taura ndikati technical fault was beyond our control. Saka tanga takatomirira vamwe kuti vatozvigadzirisa. Part of our technical team wona saka zvaita muri Zimbabwe saka imi. Saka zvisingaite kuti ndite 2 weeks ndisine misondo rakapfuura ndakatadza pane zvakandibata. Pachiri pacho takange takurukura na gospel artist vari muSouth Africa umo. Famba wakamirira chikwata chinonzi Sisters of Faith. Ndo takakurukura nawo mukapinda papodcast munochiwana chirongwa chacho. Saka mukati mezuva ranhasi ndatongoti hold on there mugoma Batsirai Chinyanga vanotungamirira chikwata Dinhidza Express. Ndiye muimbi wedu wanhasi, ndiye muimbi wedu wesvondo rino. Ndati zvingaite muri Zimbabwe kuti tipotse 2 weeks hazviti. Saka zvikuitika panapa tichachingamidzana zvine mutsindo. Ndobva ndakotongokonekta kuna mukoma Batsi straight nekuti vagara vakamirira. Atiite mapromise anenge kusona mabhodhoro zvokuti unonyebera munhu. Pane munhu wakamhonzwa achiti anosona mabhodhoro ero akomana imi. Unongogarisa munhu panzvimbo kuti aiwa ndiri kuuya zvino dai zvanga zvisina kuita kamena kuti ndanga ndichachenuruka kumeso zvakadini nekuti ndanga nditombochenuruka kunge sikonzi kumeso kuchenuruka kuti mpu. Zvinova munhu akutofunga ndamubhaiza here kana kuti ndamuwainda akomana asi aiwa zvanaka. Kune vari kuchema kuti muzita raJesu izvo nyaradzwai mufunge zvenyu. Vari kushaya zano, vari kushaya chekuita pfugama ukumbire kuna Ishe Mazimba zano kutungamirira. Zvinhu zvako zvingaome zvingatadze kuita asi ziva kuti Ishe Mazimba zano kutungamirira chete. Basa rebasa Mafaro rekuberekwa Chinyanga Munzeve DZ Studio South East of England. Makadi zvenyu kwese zivisa vamwe kuti muchita marari uye anobura huchi pasina nyuchi wapanzvimbo. Yanga kepeizayo shuga pashuga kesto pazveze. Tisamboenda kure nekuti nhasi ishuga munzeve chairo ndo album ratakabata ramukoma Batsirai Chinyanga anobuda ndi pa UMP uzumba maramba pfungwe. Makadini vadiwa vateereri, zita ndinoitwa Hector kana kuti Brave Matowo. Mukomana wepazvishavani apa makateerera chirongwa huchi pasina nyuchi. Muchifamba nesisi timu yeMafaro chete promotions on your number 1 internet radio station Zimnet Radio. Yesaya. Zvakare ndisu timu Mafaro chete on the ground pa South Africa tichifaisa mangoma. Zimbabwe. DJ Sugar in the house. Ajoiba kuti muri kubata zvakanaka matima naye senyika huko. Apechina fupiriji. Taiti piriji. Apa pechina fuzirise ingosha. Wamutoko uyo kunyoria pene. Kunoenda mabhazi akanyoria pamimba akadoka mukati. Wagalira nhanza. Maitieko atano. Witieko kunyangala kuno. Kumapuno yo. Madoka shere. This is DJ Sugar. Anasi kwaka ipa. Akune rirei. Yema DJs. Kirikita zve rirei zvekukangira na zimuti naika. Kusvika tamanya marounds yacho kusvika tamapedza. Asisina inini DJ Sugar. Andichastata. Andinokangira
mkoma Mafaro pa UK hapo. Ayesitiri muno mu Zimbabwe. Chombo chikandira kuchando. Achombo dzoswa kuzura. Atichimanya nacho chimuti. Akusvika maitirwa imimi. Tiripo pakusimudzira vaimbi vemu Zimbabwe. Mukoma Mafaro maswera sei. Asisine murume akatogarira chimuti. Andamuza ndikatereka nyimbo wa tongo nyotsa nhasi. Akana chingenda mufamba nawe inini. Andozo kukandira inini. Chombo ita zverire inaika. Sisine yacho tisina pedze nguwa komana. Regai tichifambe naro bhora. Bhora mugete.
Mafaro, Dinhidza Chenjera, Batsirai Studios, Chenjera, Southeast of England, Chenjera, Uchi Pasina Nyuchi. Tichisimudzira vaimbi veZimbabwe vari kutanga nevagara vari mundima. Yes. Muri yeZimbabwe nhasi tiri kupinda pamanyami apo kuchichitaona apo kune vanoziva pamanyami muchingobuda pakarwizako makuda kusvika pakapolice station kekuenda kusemerizuko area yacho yese inonzi manyami iyoyo ndo mandiri nhasi ndamukoma Batsirai Chinyanga vanofamba nechikwata Dinhidza Express album yavo Sugar Munzeve. Album racho Sugar Munzeve zvedi. Mukoma Batsi chingamidzai vateereri pachirongwa vhuti pasina nyuchi. Ndino kuchingamidzai vateereri, ini ndinonzi Batsirai Chinyanga, ndinogarawo kuZimbabwe kuchitungwiza, ndo kwandinoraramira. Right, mavanzoka vari muchitungwiza umo kwamanyami ndo kwavanoraramira vari kuchengetwa naizvo mazimbaoze anochengeta tese. Tiri kuda kuti timbotanga nemunamato chikumbiro, kukumbira kune vabereki vatinamatire kuna Mwari kuti zvese zvatinobata zvifambe zvakanaka zviwane kubudirira. Tudzurai tinzwe katibatisei kuti zvakauya sei kuti mutiburisire kambo kanonzi ndinamatirewo baba namai. Mukoma song inonzi ndinamatirei baba namaiyo. Handiti munoziva kuti ana mai vedu nababa ndo ana Mwari vedu panyika ino yatinorarama. Saka ndaiudza baba wangu naamai wangu kuti makasandinamatira imi ndinoita chiseko chenyika. Saka ndaitokumbira kuna baba naamai kuti sinzi wari ndiwo Mwari wokutanga wakandinamatira zvinhu zvangu zvose zvinobhadhara magitara aya anotibhadhara. Mama
Internet radio. Number one. Track number 3 kubva paalbum Sugar Munzeve. Nasi ndina mukoma Batsirai Chinyanga neDinhidza Express vari kubuda zvavo pamanyame pachitungwiza muHarare. Vabereki tabereka vana tinoda kuzopota tichingwanamatira kuna Mwari kuti zvavari kubata nemaoko avo zviendeke vawane kubudirira. Ndozoka zviri kukumbirwa ipapa pakamba akaka kamba kanonzi ndinamatireiwo baba namai. Makagonesa chose nekuti vamwe vabereki vanozongotarisa vana aiwa vabereki tavabereka vana ivava we still have a responsibility yekuvanamatira kuna Mwari kuti vaite zvakanaka. Aiwa tinotenda nekambo kakanakisa chose. Kamwe kambo katinoda kuti titore zvakare paalbum yenyu Sugar Munzeve kanonzi Hunerera Moto. Handizivi kuti apa muri kuimba zvevana vanenge vasiyiwa vachaikirwa nevabereki here kana kuti zvakamira sei apa pahunererawo muri kuburisa apa hwakamira sei? Panosongwa inonzi Hunerera Moto. Anoziva kurwadza kwokushaya mubereki ndiye anenge asina ndiyo nherera. Saka ndaida kuzama kuudza nherera kuti kana una amai wapenyu nababa wapenyu unofanira kuti wabatisise zvakanaka. Kana munhu wakangofirwa chete unenge kusina munhu anogona kukumirira. Munhu wese anenge angoda kuita zvaanoda anotora example pauri. Saka ndaiti Hunerera Moto nokuti zvatinoona munherera zvakawanda mukoma. Never go wrong. Internet radio.
Kambo hunerera moto track number 4 kubva paalbum Sugar Munzeve. Kana kakambo kari kuti yeuchidza kuti tinoda kuzochengeta vabereki uyezve vanochengeta nherera vakasiyirwa vana vehama dzavo. Ngatingovabatawo sevana vedu kani nekuti hauzoziva zvamangwana uchamubata rafu uchamutadza kumuitira zvakanaka akazowanawo mukana wokuti Mwari akamukomborera awana basa. Ndifunga kuti anozombokukanganwa kana akashayikirwa navabereki. Ngatizoregedzai kuti nherera dzakasiyiwa idzi dzibva dzazodemba kuti dai vabereki vangu vanga varipo, nekuti anzonererai moto ukanga wakupisa ndopa unozoziva unoda kuti umbonzwa kune nherera kuti zvakamira se experience yacho haijairike kuti nevachine vabereki shuwa ngatitendei Mwari nekuvakudza uyezve kana tichikwanisa nepatinokwanisa tichengetowo vabereki vedu. Maita basa chose nekambo kakanaka. Right, rega tichipinda muhurukuro yedu kuti timonzwa kuti iye anomonzi Batsirai Chinyanga ndiani? Anonzi Batsirai Chinyanga mukomana akaberekerwa kuZumba Maramba Pfungwe. Ndakaberekwa mugore ra1979. Ndakakurira kuZumba ikoko. Ndakadzidzawo pachikoro chinonzi Morris Primary School. Ndakadzidza zvekare secondary yangu
pasecondary school paMorris ipapo zvekare. Ndakabva ipapo ndakauya muguta reHarare ndakatanga kuita zvemagitare. Chikwata chakaumbwa muna 2012 ndo patakatanga kurekodha album rangu rinonzi ngoma yeDinhidza. Panana chengawo semanhanga hapana risina modzi. Saka ndo nhoroondo yangu. Ndakaroora mukadzi wangu ndine wana 3. Ndo chimiro chandiri. Regerai ndikugadzirisa tambo dzangu, handisi kuziva kuti is it my end kana kuti kusaidi kwangu kumabatsi, nekuti volume yawo yaita unge ichiita unge yakuita fade in. Rigati gozotamba nadzo tambo dzachona munongoziva kuti ka apa tiri kutamba nemasaisa ya hazi yedu, saka anything is possible. Asaiwa vari kunzwika. Right, ndizvo kumuza UMP Uzumba Maramba Pfungwe. Asi munopfuurawo nepedu mbichana, munodi isusu tiri kumberi, tiri kumashure mbichana, imi muchipfuurira kumberi. Saka tiriwe nzira imwe chete. Right, saka chikwata Dinhidza Express chakamira sei chikwata ichi? Chikwata chaDinhidza Express chine 180. Pa 180 pacho wekutanga ndibatsirai Chinyanga anova ndini ndiri kutaura. Manager wangu anonzi Kudzai Mukuku. Anoridza lead yamuri kunzwa pana good yako aisi good yangu anonzi Obet Mangani. Anoridza bass guitar anonzi Simon Nyakatangure. Anoridza lead zvekare anonzi Lloyd Gonye. Anoridza rhythm anonzi Gaylord Hamura. Anoridza madrums anonzi Fungai Mose. Denza wangu anonzi Garikai Chiduma. Ndo mamirira akaita band reDinhidza Express tiripo paZimbabwe. Dinhidza Express mainzwa kamamirira yakaita amwe mazita quite familiar mataura ipapa pa ana mukoma Nyakatangure, ana baba Nati. Mazita changu afamiliar kune kwandakambanzwa. Aiwa mune zvakanaka kwete zvakaipa. A good one. Right, tombotarisa pane vamwe vaimbi apa. Mune vamwe vaimbi here vamuri kubatana nawo beat kumashows, collaborations. Ameno zvakamira sei papa nekuti mazana ndo zvimwe zviri kutosumudza vamwe kuti unotowana umwana okubereka kana uchitoberekawo vamwe vanhu vachitosumudzana pamwe chete. Vaimbi vatinobata navo varipo vakati kuti kusanganisira ana mukoma Alec Macheso, ana mukoma Nicholas Zakaria, ana Paradzai Messi, ana Sulumani Chimbetu, ana Franco Dhaka, ana Maki Ngwazi wapana vamwe vachiri kusumukira. Ndo vamwe vaimbi vatinobata navo kuno kuZimbabwe. Izvi zvakabvira kunaka izvi kushanda pamwe chete nevamwe vaimbi munenge muchitosumudzana zvakadaro. Aiwa ngazorambe zvakadaro, ngazviende mberi musazomboregedza kubatana nevamwe mukange masumukirawo mane mbiri mazita aenda kure maramba muchiberekawo vamwe kuti vasumuke, nekuti ndo zvazvinotoda mumabasa imomo. Isu tine vamwe vakatotijegawo vakatotibereka kuti tizokwanisa kuita zvatakuita izvi. Right, mukoma badzi regerai ndiye uchidze vatereri vari kupinda pachirongwa kuti nhasi ndimi muimbi wedu wesvondo rino muri pamanyame kuHarare kuZimbabwe. Tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi chamunopuwa neni mushamarari Mafaro. Ndiri kuno DZ Studios ku southeast of England, southeast of London. Zvese zvinongoita chirongwa chinonzi huchi pasina nyuchi patinokurukura nevaimbi veZimbabwe kuda kuti mhuri yeZimbabwe inzwe kuti vaimbi vedu vari kumbobva nekupi, vari kuenda nekupi, zvii zvavari kuda, zvii zvavari kutirongera. Amuone kuti yakanaka yakadaro. Right, inini ndatanga kukuzivirai paalbum Sugar Munzeve, asi ndinoziva kuti mune imwe album yamakatanga kuburisa. Zvino kutorera nguva yakadini kuti munyasoti imimi magutsikana nebasa ramabata vanhu vasati vanzwa mhanzi dzenyu? Mukoma Mafaro haisi nyore kuti uzonzwa kunzi munhu aburitsa albamu rinogamuchirwa nevanhu zvakanaka. Vateereri vedavo vanoda zvinhu zvakanyatsoibva kuitira kuti vasarwadziwe mudumbu kana vadya. Saka kuti uzonzi wapedza kugadzira albamu zvinoda 8 months kana gore chairo kuti unzi waburitsa albamu rakanaka rinofadza vanhu. Pane mutambo mukoma kuti muzonzwa good yako haisi good yangu ichinzi inonakidza zvinenge zvabva parefu.
ndo mamiriro azvinenge zvakaita pakugadzira kwatinoita mumhatso edu mukoma. izvo zvakanaka ndazvifarira zvekuti vanhu vanonyatsoda zvakabikwa zvekuti vanodya zvekuti havarwari mudumbu zvakanyatsoibva. aiwa ndizvozvo iko kutora nguva ndizvo hazvidi kumhanya uyezve kana wani chimwe futi chinhu chiri mumaketi unoda kumborova assessment kuona kuti zviri kumira sei, vanhu vari kuzvifarira here zvichifamba zvakadaro. saka unoziva munhu ukanga wanyatsogadzira product yako unyatsozoti panapa zvazvo vanhu kusazvifarira asi ini ndakabata basa. ndo chaizvo zvinoda izvozvo. right, regerai tichitaura vanhu vachinzwa mhanzi dziri paalbum renyu Sugar Munzeve rine 6 tracks. saka kambo kamwe katinoda kutora kanonzi Murora. tipirei tinzwe nyaya yeMurora apa. Murora ari kurwa naamweni iri kana kuti ndaamweni vari kurwa neMurora? Song inonzi Murora ndaingopa yambiro kuvakadzi vedu vose varoora kuti wakapikisana navamwene tsoro dzako hadzibudirire. saka kutoti ugare zvakanaka pamusha wakaroorwa kutobata amwene zvakanaka, nokuti wakangotadza kuwirirana nawo chete zvakanaka hauwine.
Kambo murora kubva paalbum Sugar Munzeve vakomana veDinhidza Express vakatungamirirwa namukoma Batsirai Chinyanga vatiri kukurukura navo nhasi kubva pamanyame muchitaura uri muchitungwiza umo. Ine iregai ndimbotaura mubhichana panyaya yamweni nevarora. Vamweni nevarora vanhu vaviri ava vanogona kuwirirana, vanogona kutadza kuwirirana, ende vese vanhu vechidzimai. Ende zvinoitika manje ndezvekuti murora ukatadza kuwirirana naamweni ende amweni variwo vakabereka murume wauri kugadza naye waunodada naye, haiiti nyaya yacho. Pozoitawo kuti amweni mukatadza kuwirirana nemurora anova akarorwa nemwana wenyu, mudzimai wemwana wenyu, azviite futi. Saka nyaya yacho inoda kutoti itogadzirisika zvakanaka ipapa, nekuti imimi amai makaitawo murora
kwamakarorwa ikoko mukabereka vana vaminawo muroora wauya pamusha vana vabereki vakabereka murume wako Mwari akakukomborera uchabereka vana vakomana mwana mukomana wako acharoora anokunzira muroora saka inongoramba yakadaro chaini yacho saka zviripo ndezvekuti vanhu ngatigarisane zvakanaka mukati meupenyu kambokanditira zvakanaka aka kambokanonzi muroora tambotirega timbopinda kamuchakafukidza dzima matenga umo vakomana imi right mukoma Batsi regerai ndimboti bvunzei kuti manzi yenyu imimi sezvandataura kuti inini ndakachikuzivirai paalbum ineyi Sugar Munzeve asi mune debut album yenyu yamakaburisa vanhu vakakutambirai sei pamakapinda munyaya dzemumhanzi idzi kana kuti pavakatanga kunzwa mhanzi yenyu vakaigashira zvakadini? Mumhanzi yedu yakagachirwa zvakanyanya mukoma. Kuno kuZimbabwe vanhu vari kutifarira chose vakagamushira mumhanzi yedu. Tinongoti Sugar Munzeve gudhu yako haisi gudhu yangu. Vanhu vari kutifarira zvakanyanya. Maalbums edu album rekutanga rinonzi ngoma yeDinhidza, rechipiri ndio rira muri kunzwa rinonzi Sugar Munzeve, rinana gudhu yako haisi gudhu yangu. Tine damba refu idzva, tiri mustudio kutaura kwatiri kuita kuno. Yakanaka yakadaro muchitigadzirira zvitsva tichifamba nezvimwe zvitoripo kare. Ngoma yeDinhidza iyi handina tichazoronga kuseri kutozoona kuti ndingaiwane sei. Vatereri vanoda kuzoinzwawo zvakare kuti zvana zvakamira sei kubva pana ngoma yeDinhidza yekutanga apa zvichizosvika paSugar Munzeve. Kaga kune vamwe vanorova maevaluations kuona kuti muimba akatanga sei apa zvapapi zvichifamba zvakadaro. Saka tichada kuti tizoronga muzondibatisa ngoma yeDinhidza. Rega titarise pamashows. Muri kurovera here vanhu manzi live muchitendera vanhu vachinyasoona Dinhidza Express muri pastage muchiita tunhu twenyu? Mashows tiri kuita mukoma, but munongoziva kwatiri kuno kuZimbabwe zvinhu zvakaoma. Vanhu vanoitawo vachiuya vashoma nevashoma nezvikonzero zvokuti zvinhu hazvina kumira mushe kwatiri kuno kuZimbabwe. Mamunenge mabuda muchinoridza zvishoma izvozvo zvinenge zvawanikwa zviri nani pane kushaya. Muri inowana kurarama chikwata chichitozikanwa basa richitofamba pamberi. Rega titarise panyaya yekunyora kwemumhanzi apa. Munozvipuhwawo sei? Makafanana nawo here nevamwe vakambotiudza kuti vanorota, vamwe ndewokuti vakatongoona ruva mugadheni richitanga kumera zvezve richiita maruva rozomboti rasvava nezuva rozodirwa mvura robva ramuka anogona kuti kuburitsira ikambo ipapapa. Ikaka vatereri vanoda kuziva. Regai ndibva nawo yeuchidza vari kutibata kuti nhasi ndina mukoma Batsirai Chinyanga kubuda nemumanyame muchitungwiza vakatungamirira chikwata Dinhidza Express album yavo inonzi Sugar Munzeve vatiri kukurukura nawo pachirongwa huchi pasina nyuchi. Neni wenyu Mafaro ndiri kuno south east of England, south east of London. Zvese zvawada anzi chamada chawada ndo zvandadawo. Kaka chitibatisei ipapo patavhunza apa kuti munombochipuhwawo sei zvekunyora manzi izvo mukoma Batsi? Pamasongs paritiki mukoma manyorero atinoita zvinongoenderana nokuti zuva racho iroro ndasangana nezvinhu zvakafanana nezvipi. Kunyange tiri mumugwagwa ndakasangana nezvinenge zvichiitika ndotobatanidza ndongozviisa mumemori rangu mumusoro kana ndakumba ndobatanidza. Paritiki pakunyora mumhanzi dzimwe nguva Mwari wanogona kungondizarurirawo ndakagara zvangu naadzimai wangu ndanangidzwa naadzimai wangu potouya mamwe mashoko. Kana dzimwe nguva ndakararawo Mwari wanondizarurira ndotoona zvekunyora. Ndo manyorero atinoita mumhanzi yedu. Kuimba kwangu kuti vatereri muri kutapirirwa iSugar Munzeve chaiyo kukurukurana mukoma Batsi. Sugar Munzeve album yakachipengera mani ine 6 tracks iri kuwanika paOG chete haiwanike mupirates kugrama ndokwa inowanika mukadanga muchida kuiwana album iyoyi. Right, rega tioneka mukoma Batsi. Ndinoziva kuti muchikura mune vaimbi vamainzwa vachiridza, vamwe muri kumombe, muri kumusha, muri muHarare imomo. Ndiziva hangu kuti kwese kwamainge muri ndivapi kana kuti pane muimbi here wamungati akakuinspire kuti muzoti ini ndoda kutombozvizama uchete izvi kana zvandiitira zvakanaka? Munhu akandiinspire panyaya dzemagitare ndimukoma Alec Macheso. Munhu iyeye handimukanganwe. Zvinhu zvaakandiitira paupenyu hwangu
handibhofa ndakazvikangama nokuti ndiye munhu akandiinspire pamagitare achindibatsiridza kuti maiki inobatwa so, unonyora so mumhanzi, kuti uzonzi munhu wagona kupedza naiti yese uchiimba unofanira kuimba sei. Ndiye munhu akandiinspire mukoma Alec Macheso. Ndinofunga zvangu kuti baba Shero dai vachinyora pasi, vane vaimbi vavasumudza vakati wandei, kune vazhinji vavakainspire. Well done Big Dara, ramba wakadaro. Kaka mozo wabatisa kuti zvanzi naMafaro, well done Big Dara. Toza tinoda izvozvo munhu unonga uchishanda pamwe chete nevamwe, munhu akangoti ndatenda Mwari anokukomborera zvinhu zvako zvichifayawo uchiedzawo kuti vamwe zvivafairewo zvakare. Kaka Sugar Munzeve, imi kambo kandakatanga kunzwa nezvealbum ikanonzi Tsvarakadenga. Ini ndakafunga kuti pamwe ndezvekuimba musikana makaona musikana akanaka akazopedzisira aita amai wemba, kana kuti maingoimba zvekudescribe mwana akabarwa, mwana anogeza Tsvarakadenga. Kaka ndokambo katoda kuti tinzwe mukoma basi pamwe chete nevatereri inini takatokamirira kambo ikaka tibatisei tinzwe kuti yanga iri nhaurwa yei papapa pakambo Tsvarakadenga. Pana songo inonzi Tsvarakadenga ndakaimbira mukadzi wangu akanaka zvikuru, ndiye mukadzi anondiwachira anondibikira, saka ndaida kungomurumbidza kuti afare ndichitauro nezverunako rwake. Vakadzi ava kuti tigare zvakanaka mudzimba nawo vanoda kurumbidzwa, saka songo inonzi Tsvarakadenga ndakaimbira mukadzi wangu.
go wrong is in that radio. Kune vazhinji vanotofamba nawo pachirongwa panapa uchipasina nyuchi munoziziva kuti kashoma mukoma badzi kuti vatadze kupinda pachirongwa panapa. Kamba kakanditira zvakanaka aka hanzi mwana makanaka nekugotsi kana une wako uri munhu akaroora izorumbidza mudzimai wako nokuti madzimai anozvida zvekurumbidzwa. Mwana makanaka even akakotsira unongoti mai mwana makanaka, even akagara patoilet mai mwana makanaka, even achibika mai mwana makanaka. Kaka ndewako ndiwe wakamuda, hauna mbodirwa nomwe munhu, ndiwe wega wakamuda, saka murumbidze mudzimai wako. Kambo kakanditirawo zvakanaka aka my sweet honey, ndichagara newe dzamara kusvika pakufa uri kasibiti mugwenga. Vakomana unondipenyera murima vagomana ivi kanaka kambaka. Right, mukoma batsi ndevapi vaimbi vamakakura muchifarirawo imimi? Mukukura kwangu mukoma muimbi andaifarira kana kuti vaimbi vandaifarira ndaifarira mukoma Nicholas Zakaria vachiri kubatana naAlec Macheso, mukoma John Chibadura, mukoma Leonard Dembo, mukoma James Chimombe. Ndo vaimbi vandaifarira mukukura kwangu zvokuti kunyangwe ndiri kuMombe muchitinzwa tichiridza muridzo paya ndo vanhu vataiteedzera nziyo dzavo tichikura. Dzaive shasha malegends chaiwo, vamwe vakatungamira vamwe vachiripo. Ndizvozvo ndo mafambiro anoita upenyu. Tombotarisa pamachallenges apa, ndezvibyo zvamuri kusangana nazvo zviri kutemesa musoro munyaya yekuva muimbi muZimbabwe nemamiriro akaita zvino. Machallenges andiri kusangana nawo mukoma akati one day zvemapiracy takatoona kuti takashaya rubatsiro, saka takangoti hano Mwari ndiwo anoziva. Asi semuimbi ndike ndichitarisirawo kuti ndakawana instrument rangu
even financial chaiyo kuti band rinzi rakarongeka kunge munhu une instrument rako nemari yakakwana. Ndingangoti ndema challenges atinosangana nawo muno muZimbabwe. Kana uri muimbi ana instrument rake, muimbi ana financial inomukwanira, motikari yokutakurisa instrument kuenda kushow, unenge wa muimbi akarongeka. Saka ndo ma challenges andikataure kwamuri Mukoma kuti andakafesana nawo. Zvinhu zvese zvine machallenges azo Mukoma wangu, nyangwe isusu tiri pamhepo kudai izi pane machallenges here mve, asi chinoitika manje ndechekuti dambudziko rakatangirwa nemhinduro unenge utori nayo kare. Tochimbotarisa parutsigirwo rwamuri kupuhwa nemafanzi, zviri kufadza here, zviri kudekara here, zviri kurovesa hana here zvamuri kuitirwa nemafanzi Mukoma Batsi? Ndinovara Mukoma, mafanzi woye. Mafanzi angu ndiratenda Mukoma, vari kusimbisa chikwata cheDinhidza Express kuti ndisvike pandiri nhasi. Mafanzi iyaya anondisapota paWhatsApp, vachisenda messages, vachifona, vachitenga music, vachiridza mashows, vanouya vachipinda vachindisapota. Saka mafanzi angu ndiri kuanamatira kuna Mwari kuti vararame uye vawande sejecha regungwa, kuitira kuti ini ndigone kurarama upenyu hwangu huri mumaoko mafanzi angu. Ndotenda Munamato wamaiza mafanzi achawanda sejecha regungwa haregerawo nezvako. Gudhu yako haizi gudhu yangu. Ini ndoda zvangu kugara kwamazai, umwe achigara zvake Borodero. Saka kungosiyana kuda kunzvimbo dzokugara. Koma imi tipirei tinzwe ikambo ikaka gudhu yangu gudhu yako tikatsenure. Pagudhu yako haisi gudhu yangu. Zvatinofarira zvakasiyana siyana. Iwe unoda sidhudha, ini ndinoda mutete zvangu. Saka usandishore. Mumwe nemumwe ano chaanofarira muupenyu. Saka ngatisashoranai. Pano chinodiwa nemumwe. Ndo manyorera ndakaita song inonzi gudhu yako haisi gudhu yangu.
kamba kari kunyatsotaura zvinoitika mukati meupenyu chaimo. Tikada kutarisa pamatimu ebhora, tinofarira matimu akasiyana-siyana. Kupfeka chaiko tinopfeka zvakasiyana-siyana. Pazvikafu tinodya zvakasiyana-siyana. Vamwe pabhiya ndo vanomwawo anonzi mafosters, vamwe vachinwa zvakasiyana-siyana. Saka haikona kuzozombosvora mumwe munhu nezvinhu zvake zvaanozviitira musi yakadaro. Choices zake ndo zvaanoda izvozvo. Haikona kuzoti ningirikina akazodai nekuti anozodai. Aiwa ndizvo chaizvo zvaari izvozvo. Haikona tisamboshorana nekuti kushorana zvakamakana. Kushorana zvinofambidzana nekuroya. Kaka vamwe vakazoti futi even godo chairo zvinofambidzana nekuroya. Bitterness zvinofambidzana nekuroya. Saka usamboshora munhu nezvaanozviitira zvinhu zvake. Kamba kaka ndinoita kunge ndichida kugara ndingokanzwa chete all the time. Kambo kari kubva paAlbum Sugar Munzeve. Tiri kukurukura zvedu namukoma Batsirai Chinyanga, UMP Uzumba Marambapfungwe ndokumusha, vari mumanyame zvawomo muchitungiza muimbi wedu svondo rino. Right mukoma Batsi, timbotibatisauka kuti maairplay zvakamira sei. Manzi dzikurowa here pane penyuro, vanhu vari kudzinzwa here, uyezve mafans ari kuresponda here kumhanzi nekurohwa kwadziri kuitwa pamhepo. Mukoma kana ndisina kurira pazuva ndine ndarira katatu. Ndiri kutenda zvikuru kuma DJs nepenyuro yeZimbabwe, National FM, Star FM, ZFM. Vari kundiridza, vari kundisumudzira zvikuru. Vanhu ivava ndiri kutenda kuna Mwari kuti vari kundibatsira pakusumudza mumhanzi yangu. Kana kuno zvakare paZimnet Radio vanhu vakuiziva mhanzi yenyu iyi, vakuiziva mhanzi yenyu. Even kana pana DJ Otto vachikwapaidza zvavo, unongonzwa apo good yako is good wangu yarira, uzonzwa Tarakadenga yarira, uzonzwa Murora yarira. Saka kwese tiri kupusha, kwese ndo zvatinoda vari Zimbabwe, kusumudzana pachedu. Tiri wanhu watema, tinoda kuti tishande pamwe chete, ngazvirambe zvakadaro. Ko pakutengeswa kwemhanzi apa ndakambonzwa vamwe vaimba vachiti zvinezvi vakuti opa anenge ane maCD yake, pamwe anombotora karedhiyo ombopindawo pakona achiridza mhanzi ane maCD, vanhu vachitenga. Vamwe ndo vanoti pavanoendawo kumashows vanenge vane maCD, futi vane timu inenge ichitenderera ichitengesawo maCDs ikoko. Amene kuti imimi zvakakumirirawo sei manje pakutengeswa kwemhanzi apa? Muri kutengesa miga here mhanzi? Mukoma ndiropa sando kuGrama Records, vari kuzama nepavanogona kumiramira vachitengesa mumhanzi. Vari kutengesa zvakanyanya, kunyangwe pairesi iri kuvarwisa, asi sando dzangu ndiri kupa kuGrama Records ndio inotitengesera. Ini handitengese mumhanzi ndoga. Mukoma Batsi, inini ndafara chose. Izvozvo ndo zvakanaka, ukange une vanokutengesera mhanzi apo nepapapo unenge uchizodanwa, unzai uya utore mari dzako, zvinhu zvinenge zviri kufaya. Aiwa tinoronga zvakasiyana-siyana. Mukoma Batsi, inini ndafara zvikuru. Muri yeZimbabwe mukati mezuva ranhasi ndandiri kutaura namukoma Batsirai Chinyanga veDinhidza Express. Takabata album ravo rinonzi Sugar Munzeve, vati vane album itsva riri kuuya. Saka kana rangopinda chete, rangoita chete, muchanzwa takurishambadza pane penyuro panapa. Mukoma Batsi, zvandakukumbira ndezvekuti tine kambo kamwe chete kanonzi Chikururudo katisati tanzwa from your album. Ndichakumbira kuti mutaure nezvako kambo ikaka Chikururudo, mobva mawana mukana wekukwazisa ava mungade kukwazisa shoko kuvatereri vakateerera panguva ino, muchibva mangooneka zvenyu, tobva tafamba takadaro. Ndatenda hangu zvikurusa, Mwari wenyasha akuitirei zvakanaka. Mukoma ndinokwazisa chembere dzangu mbiri dziri pauzumba marambapfungwa apo. Amai vangu nababa vangu ndinovakwazisa nezita raJesu kuti Mwari vachengete vararame, vanyatsodya mari yemwana wavo zvakanaka yemumhanzi. Ndinokwazisa zvekare mukoma wangu vari paSouth Africa pavanonzi Batsirai Chinyanga. Ndinokwazisa Ranzrod Chinyanga, Anyway Chinyanga, Comfort Chinyanga, Nesbeth Chinyanga. Pano mumwe murume anonzi Bozhongora, ndinomukwazisa zvekare ari kuno kuZimbabwe. Ndinongoda kutaura kuvateereri kuti kana munhu wakasikwa wakakwana, une njere nemakumbo nemaoko, usingapenge, unofanira kudzidza kusenza. Munhu unofanira kuziva chipo chako. Wakaziva chipo chako, munhu unorarama zvakanaka, haunetseke muupenyu hwako. Saka ndo mashoko andingati ndinoda kuti nditaure kuvateereri
kuti mumwe nemumwe akapuwa makumbo nemaoko nenjere ngatimbodzidzai kusenza kuti mhuri dzedu dzirarame zvakanaka. Vateereri ngatisanganei munguva inoteera. Mwari vakuitirai zvakanaka. Ndinoda kutenda DJ Mafaro waita kuti tive tese panguva ino mese makateerera pachirongwa chino. Saka ndinoda kukutendai zvakanyanya kuti mundinamatirewo. Mwari vandisumudze kubva pandiri kusvika ndakurawo kusvika pane vamwe vaimbi vakuru. Ndinotenda zvangu. Paalbum redu Sugar Munzeve pane song inonzi Chikururudo. Chikururudo ndakaiimbira kuhama dzangu dzeropa chaidzo, kunyangwe vana veZimbabwe. Ndabatikana nenyaya yekushayikirwa kwandaita nevana vangu. Ndina vana vangu 3 vakashayika. Saka ndaida kuzama kuonesa vanhu kuti kana muchiono hama yenyu ichifirwa nevana, mwoyo yenyu inozwa sei. Kwandakabvira muchindishungurudza kwareba, ndaida kuonesa vanhu kuti vana vangu vokurira muvhu sembambaira here. Inyaya ndaida kuonesa vanhu kuti chinhu chinonzi rudo chinhu chakakosha. Mungararame mega here kunyange une shawero uroi, kana mweya wokuuraya vanhu ungararama uri wega here usina imwe mhuri inokuwaraidzawo pamusha.
vaenda mukoma Batsirai Chinyanga Sugar Munzeve keso pazvese godo hutsinye zinofambidzana neuroyi ukanga une godo uchitira vamwe hutsinye usina rudo nevamwe handingati uri muroyi asanzi zvinofambidzana nekuroya vakomana imi masoko evaimbi kupayambiro chizogadzirisa kana une godo nemumwe munhu usingade kuti mumwe munhu aende pamberi pako kana uchida kuti vanhu vese vangori pamashure newe pasi newe iya pasi pako kani automboda kuona munhu anoenda pamusoro pako akangoenda pamusoro chete zvatoshata mwoyo warwadza kuita kudonha kagodo chako kega bitterness pamwoyo apa hanzi zvinofambidzana neuroyi izvozvo muri yezimbabwe ndodaira maitiro zvakanaka nekukurukurirwa nandikuita namukoma Batsirai Chinyanga kubva pamanyame pachitungwizapo next week ndinenge ndine gospel artist ndichakubatisai ndine kambo kake kandaita line apo panapa kandichakunzwisai kufamba takadaro zvedu kotoita seiko takupinda mumabrindadha vakomana vatsavatsa vari kusumuka aiwa rega timbodaizvi kushisha unenge basa shumarire unozenyedze Zimnet radio idzi ndaswera panapa ndichiterera mhanzi vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga iwe garapa ndati garapa unzwe masounds ari kudonheswa panapa iZimnet chete iyoyi Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Right, zvanaka kana tadaizvikaizika kandokuti zvibate engozi. Saka muri Zimbabwe zvakuitika panapa ndezvekuti ndine vakomana vatsavatsa